Pamusoro hii vanoremekedzwa all veterans Mujibas and Chingwidos. This is a special day for you, being addressed by Nyatimba Mtota, one of your own. Ndiri kuda kutaura pamusoro penyaya yokunetsa kwaita Zimbabwe. Imi munofanirwa kunge muri vanhu vanozvinzwisisa kudarika vanhu vose munyika ino, nokuti dikita rakabuda pamuri, including vose vanhu venyika ino vanga vakuru panguva iyoyo. But yezvino ndakutaura apa, section 23 yeconstitution kana kuti bumbiro romutemo renyika ino rinotaura, it speaks of the war veterans and liberation struggle veterans. Robert, it states the state and all of its institutions and agencies of government and at every level must accord the respect and honor and recognition to all veterans of the liberation struggle. That is to say, those who fought in the war of liberation, that is A. B, those who assisted in the fighters in the war of the liberation. And C, those who were imprisoned, detained, or restricted for political reasons during the liberation struggle. Section 2 says, subsection 2, I mean, the state must take reasonable measures, including legislative measures, for the welfare and economic empowerment of veterans of the liberation struggle. Fellow Zimbabweans, fellow veterans, Mujibas and Chingwidos, I would like you to understand clearly in our vernacular language what this section states. Section 23 inotaura nezvema veterans. Yobva yati hurumende nemabandiko ese hurumende tichisanganisira nemamwe asiri hurumende ose zvawo asi aine zvokuita nehurumende, sana Kotiko, vana Zinwa nemamwe akadaro. Palevel yega yega kana tati pachikamu chega chega kubva padistrict level tokwira tosvika paprovince tosvika panational level, inosungirwa, natsai kunzwa shoko iri rakanzi must, inosungirwa kupa ruremekedzo nokuona veterans of the liberation struggle. Ona vanhu ivava yobva yaenda mberi yokutsanangura kuti chinonzi veteran of the liberation struggle chii. Yobva yati avo vakarwa vaine puti mumaoko, neavo vakabatsira pakurwa kwohondo iyoyi, neavo vakambosungirwa nyaya dzenhoroondo dzamatongerwo enyika. Vese ava ndo vanonzi all veterans ava. Yenda mberi yoti hurumende inosungirwazve kutora zvidano zvine musoro zvinosanganisira kugadzirwa kwomutemo inoita nezvokuita mararamire all veterans arehwa pamusoro ari zvikwata zvitatu izvo zvinoti vakarwa, vakabatsira nevakasungwa. Hanzi mararamire ava anofanirwa kuonekwa kufanira, uye hurumende inosungirwa kuona kuti vanhu vari kurarama zvakanaka ivavavo.
uye kuti vapiwa zvinoita kuti vagone kushanda vachiita zvinhu zvavo vachiwanawo zvinovararamisa zvakanaka. Zvino mubvunzo wangu ndowokuti hongu mawo veterans akapuwa ma50,000 uye anopuwa mari mwedzi wega wega. Ko isu samawo veterans ngatinatsa kuona kuti vana mujibhana nati mbwido vanopuwe ivo, uye zvemwe mubvunzo woti zvatinopuwa tinogutsikana nazvo here? Mhinduro inoti kwete, hatingararami $164. Zvino chimwe chandoongorora ndikaona pano ndechekuti vana vavanhu vakanga vakabata kuti vakatopuwa mari manje kusera zuro uno nanatagwirei vachinzi vaite maprojects avo. Ndakaona pachinzi 500,000 mene kuti zvikwata zvaipuwa ma500,000 ndezvipi vangani? Ndomunga vaiva 10 kuti vati mumwe nomumwe 50,000 mumwe 50. Hazvina kunatsa kutsanangurwa apa pane zvatakaudzwa kubva munews idzi. Vana Mutibwa nana Chimbwido dhololo hapana zviripo. Ndizvo here zvatakarwira izvo? Nokuti kana tatya pakurya vamwe vanozviziva ivo chete segudo rinoti rikabata mhani rorova mwana waro. Ndizvo here zvinoitwa naMnangagwa wedu uyu? Nhasi wadana vanhu vati mangwana vanhu mawo veterans ese ngauye kuground kungodana. Ko transport yacho iri kupi? Isu tinoziva sekutewana papi? Hapana. Zvoreva here kuti une chiro chokuona tese kana une chiro chokuti pride pamunhu uyu? Aiwa kwete, taramba. Zvino ndaida kuti tiyeuchidzane hama dzamwari. Patakarwa hondo zvaiva pamusoro pezvatairwira ndezvipi? Tairwira nation building, tairwira social and economic progress, tairwira kubatana kwevanhu, uye tairwira kuti mumwe nomumwe wedu agona kupa simba rake rese kunyika ino kuti isununguke. Tichirwa kudaro taida rugare rusununguko, peace. Taida peace and tranquility. Uye taida kuti kuve nomutemo unobata vanhu vese zvakaenzana. Zvino mutemo unobata vanhu vese zvakaenzana here? Kana tichiti kunyangwe mapeya macivil servants avanopuwa yakadai ava vachipuwa shoma. Zvakaenzana here? Maqualifications akafanana chinzi diploma rese kana degree rese. Uku health anopuwa chinji, uku kunopuwa shoma. Ndizvo here? Ndoda mhinduro yekungoti ndizvo kana kwete. Uye tairwira kuti polisi, army, judiciary kureva vanotonga mumatare, vachuchisi inova prosecution vave neindependence, vasasanda basa ravo vachiudzirwa zvokuita nepati ipi kana ipi zvayo, ingava ZANU-PF, CCC kana chinyi. Vanhu ava vanonzi vashande vari independent. Kana vaudzirwa nezvikuita nepati, it means mamwe mapati ese anopikisa apinda bhiza atova padambudziko. Zvinova zvatisingadi. Imi mawo veterans nzwisisa nyaya iyi. Saka toti isusu hondo yatakarwirai taida kuti kuve nejustice, taida kuti kuve nefreedom. Tingaramba tichirarama takadai here kusina justice zvatinongoona tese kudai kuti munhu wawina maelections ake ototorwa pati kuti kubvutwa, ende munhu wabvuta hapana zvaanoitwa, unotemba nokuti ndakatika gidhi. Ndiyo here inonzi justice iyoyo? Zvinowinza peace here? Zvokuenda kumadhebheleni tondotanga kuuraya vanhu vese ngouraya titaseno ndinouraya hedu, kana kuti mhembwe here, kana kuti handisazivi kuti mhara here? Ndirwo rinonzi sununguko here? Ndiyo freedom here iyoyo? Munhu wakauraya vanhu ivavo tinaye nhasi tinorya naye, tinorya naye iye akauraya vanhu. Aiwa hama dzamwana,
azvigoniwe here kuti tingoudza munhu kuti enough is enough. Ndiri kuti kwamuri kudanwa uko kwatiri kudanwa uko kuNational Sports Stadium, munhu ngaudzwe chokwadi abve angoudzwa kuti aiwa baba makoniwa isu taberekwa naGeza tichita zviri pamutemo tisingaiti zviri pamutemo. Kana Geza angoti itai zviri pamutemo hatibvumi, akati itai zviri pamutemo tinoita izvozvo. Imi kuti tigadzirwe dynasty here, handisi kuti vanhu vanozva chino dynasty. Dynasty utongi hwokuti baba vanosiya utongi huri mumwana wavo, mwana wavasiya utongi huri mumwana wake, mwana wake asiya utongi huri. Ndizvo here zvatakarwira kureva kuti Zimbabwe ino yatova utongi hwomukaranga unonzi Mnangagwa. Makaranga oga ndototonga apa. Ndizvo here kuti Matabeleland haisina vanhu, Chipinge haina vanhu, Manyika haina vanhu, navanhu vanobva kuManicaland kupusa kwacho kwakambomira sei kana muchirega madhambu dhanana akadaro achiitwa nawo pa vachirega shuwa kutendera kuti munhu agadzire dynasty nokuda kuti unongoda kuti muromo wako udye. Tsvina ichibuda kumashure kwako uku wega iwe chete, Manicaland yese, Chipinge yese yatofa, tobvapo mazezuro ese aparara, tobva makorekore ose nekumberi kwese uko. Makalanga ari kumberi kwese kunana Victoria Falls aparara. Havasi vanhu here Mandebele, havasi vanhu here. Aiwa kwete, aiwa kwete. Ngatimutse musoro hama dzaMwari, kumutsa musoro, kuita zviri pamutemo, kuudza munhu zviri pachena kuti isu kwamuri tabva, tabatana naTsimba Mutota, tabatana naGeza, tabatana naChiwenga, vanhu vane mbiri yekuti havasi kuba. Kusvika riniko tingobirwa lithium? Kusvika riniko tingobirwa gold nomunhu mumwe chete? Kusvika riniko tiri pasi peutapwa hwakadai nomunhu mumwe chete, wokuti vana vake vose vari munoryiwa, imi meswa kumaperiferi kunze uko kundoraswa, kuita setsvina yaraswa nemasandarira egungwa here? Aiwa kwete. Nguva yasvika yekuti tese maOverland namaChimbwido nanaMujibha titi zvakwana. Iye Chamisa tingamuvengereiko mwana wedu? Asi mwana wedu here baba Chamisa ari mukategori yamaOveterans according to what I described panapa zviri muconstitution. Baba vaChamisa ini ndinoziva munhu umwe wavanhu ari mukategori yamaOveterans, asi kuti muKristu hake hadi zvokukambira hadi zvenharo. Saka tinomurasireiko mwana wedu uyu Chamisa uyu zvaanotaura zvinhu zvakanaka wani? Kuti tisabirana, tisaurayana. Takavira here kuti kana tadzoka tizourayana vamwe vachingosungwa zvisina trial inoitwa, vana Blessed Muhlanga vachisungwa, vana Job Sikala vachingosungwa. Ndizvo here zvatakarwira maOveterani. Ndinoda mhinduro. Kana mamundipa mhinduro muchitakarwira kuti vamwe vazourayana uye kusungana, kuti watipikisa osungwa, wataura zvati maonero ake okuti vanhu vararame zvakanaka unofanirwa kusungwa. Kana mati ndizvo ndonyarara. Takarwira here kuti vanhu vese venyika ino vazokushirwa zvimawiti nezvimabage kudai nezvimbeu, vobva vati takwana naizvozvo? Ndizvo here kuti vanhu vazopuwa zvimataito tidzi zvefeki zvinoita kuti vanhu vazotenga nyika yese kuti ive yavo? Ndizvo here zvatakarwira? Takarwira kuti dzimba dzavanhu dzinoregwa navanhu vari kuutonga ikoko, hurumende yacho inenge ichitonga, inenge iripo ichizviona, dzimba dzichivakwa, munhu apedza mari makunu anoira naanoira, yozonzi imba ngaiputswe, haingakuregularize, haina kuvakwa nomuChina, yavakwa nomuZimbabwe. Ikasvika pakupera imba yakanaka yekuti vazhinji vedu havana dzimba dzakadaro, poiswa katapira roti oyo richiputsa. Ndizvo here hama dzaMwari? Ndizvo here zvatakarwira? Kana zvisizvo, the time is now to say enough is enough, to tell Mnangagwa to step down legally and lawfully. This is the time
kana kandotipromisa zvaanoda kutipa kustadium mangwana, ngatirege kuzviramba, ngatitore. Asi munhu ngaatibva Bhora Musango, maudzwa naNyatsimba Mutota, maovetereri. Iye zvinotasvika panyaya yeBhora Musango yakamboda kuuya panguva yaMugabe yaBhora Musango iyi. Muchazviziva vanhu havanoita paniki chete kana vanotamuka. Takuda vanhu vese vapuwe zvinovakwanira. Wega wega wakapa muovetereni chokudya, wega wega wakamutsvairira pokurara, wega wega wakarara naye panguva yehondo, wega wega wakapa mbudzi yake, wega wega wakamuita warning yekuti hokoyo unozourawa pano, wega wega akanga aripo panguva iyi. Unokwana mubhraketi yamaovetereni. Seni ndinokwana, ndakasungwa padigireni inini, ndichisungirwa nyaya dzekutongerwa kwenyika ini, ndichirohwa nemboma, matombo akaiswa pamusana pangu apa namagadhivosi adigireni. Vanhu vese vari bhikita hapana usingazvizivi kuti ndakanga ndakasungwa ipapo ini. Timanikidzwa kundodzinga moto. Dzimwe hama dzedu tipurwa nebvuti ini ndiri apa, muzukuru wangu ari apa, munhu waiva pakati pedu ndobva arohwa napahuma apa. Nyeri ichibuda nekugoti ichi kwabura kudai kusara pasama kuti tiona uruzvi hwemunhu isu adonha kudai. Hama dzaMwari, no, the time is now. Hatisisina nguva. It's now or never. Time is not on our side. Munhu ngaatibva, asi oga akarwa hondo ba. Zvangoita zvega zvatotiradza kuti havasi baba vakanaka. Vanotora vana vavo vakazvara ivo vachifanirwa baba venyika yese. Wobva wapa mabasa chero vasingakodzeri, vasina maqualifications ekupa mabasa. Maqualifications nenhema okutanga vataridzirwa mapepa vasati vanyora exam. Maqualifications enhema. Kana vachida ngavawisa vana vavo tigare pasi apa tinyore exam. Tinyore exam ndivanyadzise ini Nyatsimba Mutota ini. Kuchikora nakopa ini. Of course ndio vakandisa, vakazondidzosera kuchikoro iye naMugabe. Vakandisa kuchikoro vanhu ava. Ndinovatenda naizvozvo. Asi kwete zvokuita unyanya hwokuda kutorana Tagwirei kwakuda kumuita neBekito. One of the Mao veterans, vana Chimbwido, vana Muchimba, can fit to be where Tagwirei is about to be set to be blessed. No. Who is Tagwirei? From Seventh-day Adventist to the vice president of this country. What is that? Madokono. Hatiki madokono. Hatidi kudiwirwa nemadokono iwawo. Dekwa kuti mumwe wedu one. Mao veterans, Mao collaborators. Vana Muchimba seNchimbwido. Hatisatambona munhu wakatorwa kubva kuna Muchimba naChimbwido achipromotwa kuti asumuke. Nokuda kuti munhu uyu une madokono, hana zvaanoziva. Musoro wake wakazara mvura. Ngatibvapo, hagoni. Ngabve. Zvaibvira tengoti tese tisaenda koko kustadium kwatida neko. Asi aiwa handei ndo patinondomuudzira ipapo. Ngatimuudze ipapo kuti zvakwana. Enough is enough. Hatina nguva yekupedzerwa nevanhu vanoda kuita zvinhu zvavo senebasa rese zvokuita kuona vanhu neregionalism, nepotism, favoritism. Tisapoterwa matendapreneurs vana Chivhayo. Tipuwa na Scott Sakwanya vanotora gold yenyika vatinotenga yaita kuba mureserve tenga muna mari yakadaro ndisei navanhu ivava. Ndokuti chiko vanhu vakaiwa nepiko mari kana vasingabi. Basa ravaishanda rinoita kuti vaone mari inodarika nyika ndereiko. Vanhu vese vanasakupanya vana vadiki. Vana Chivhayo vana vadiki ava vana vedu. Ndingatomuti rugoto rwangu ini Chivhayo uya. Zvino mari wakazoiwa nepiano pound motor. Kupa fufuro here hamuzivi here kuti imhosva patayo kupa munhu fufuro. Imi maofete hamuzvizive here kuti inotova mhosva. Munhu angagwanirika vanhu vakati pa vanhu fufuro kudaro kuti zviriko. Ngadiwe navanhu pasina chinhu. Zvoumhondi taramba, zvokuuraya vanhu taramba, zvekuguraundi taramba. Aiwa, munoda here kuti mujuru wakazvipisira mumba imi. Natai kundiudza kana zviri zvokuti mujuru wakazvipisira mumba ndiudzei.
vanhu vanouraya vamwe tavaramba hativadi. Seiko vasingaitiwo saChiwenga? Asi kana mhosva yatinomupomera nhasi, mhosva yega yatingapa Chiwenga i1 yekuti wakaisireko nyokai mberi kwedu, yakaisa mberi kwedu nyokai, ndiyo mhosva yaChiwenga yoga. Hatina mbonzwa paakaba, hatina mbonzwa terera akapinda, hatina mbonzwa pakatora mukadzi womunhu, hatina kana kumbonzwa paanoshanda nezvigananda kuti asamadheni nazvo achituma nemaresources enyika achita planned. Hatina mbonzwa paakaita kudaro Chiwenga uyu. Haana mboshanda nomukorokoza nyika yedu ichiurawa saizvozvi here maofeteresi, kuti mishonga inoita mining iya inouraya ingoteurirwa pese pese munyika muno, vana vedu vozoraramira papi? Haiwa kwete, taramba zvamadhokonono. Pasina madhokonono, pasina madhokonono. Mangwana tovamwe tichidavira chi pasina madhokonono. Kustadium ikoko handei nenhamba dzedu, kana vasina mari ngavakwerete, vari pedo neni ngavaendi vapewo tiende kustadium ikoko. Mangwana akuryiwi rinopisa mustadium. Ndomokuudzana chokwadi. Akatuma zvivana zvake zviya zvinenge zvakabata kuti zvitirove, tinozvipedzera kana kuzvitora kuti dzazodzibva dzarova varidzi. Hakuna chakanaka pastadium apa, hapana. Isu hatitangi vanhu, ndo zvatinodzidzisana. Hatina vatinotanga, vakangotitanga chete taakutaura zvatinoda. Pasi navo, hatisii munhu ipapo angotitanga. Ndiye utazodzidzisa nokuudza mai vake kuti kusina mai hakuendwi, wakarya zvakwana. Chibvapo iwe, ibvapo iwe Mnangagwa, chibva. Hatichakudi, maofiteni hachakudi, vana Muchimbonana Chimugida havachakudi. Uri munhu wefavoritism, nepotism, neguguraundi zvega ndo zvaunoziva iwe. Hatichadi, taneta newe. I thank you, Zimbabwe. I thank you for listening. I thank you, war veterans. I thank you, all the Chimgidos and Mujibas. Please, let's move in one direction. Taramba vanoda kupuwa zvimapinatsi, kupuwa zvinzungu, uchisapota mumi kuti irume vana vako. Hazvitwe tisabera muchirigu chembudzi. Chero karisa rakaguta rikasarya, asi kana paunorara rinorya mbudzi dzese kupedza kuti wa. Tinopera munyika muno nemhumidzi. Aiwa kwete, tadziramba hatichadzide, ngadzibve. I thank you, Zimbabwe. Nyatimba Mutota is addressing you, especially you war veterans. You have now understood the proper meaning of what a war veteran is, according to the Constitution of Zimbabwe, Section 23. Those who have got access to the Constitution, I urge you to open your Constitution to Section 23 and read on your own. If you cannot read, take it to your neighbor who is able to read, or their child who has gone to school, who is properly schooled, who can actually read and understand the English. That is, it's plain English. It's not legal jargon at all. What is written in this Constitution, as I look at it right now, enough is enough.